Because you need to call out and actively follow Jesus. Ndokutoti zvinhu zvako zvikuitire zvakanaka. Zvakangofanana nemukadzi uya wekubuda ropa uya. Ana kuda kuti amire kuti agozoti nhai ndiudzireiwo kuti Jesu uya agozouya nekwandiri. Hapana aizomboenda kunonoudza Jesu for her nekuti mawandiro anga akaita vanhu. People were selfish kuda kuti vangoziva zvavo vega. Ende ndosaka even paanouya ndofunga vanhu vaitomukandira vachimukandidzira but akati ini handisi kuzodzingwa akaramba achiteera kuti ini chandoda kungononobata. Saka pane simba ipapo pakuteera nepakudanidzira. Yevarume vaya vakanga vaine hama yavo yakanga iri pastretcher bed vakaisvika padhoo vanenge pakavhawa. Saka toita sei kusvika vaenda parufu vakanokudubura vakapinda. Saka zvimwe zvacho izvi